Pamsoledani. Wachatsaka mawa ndautokumbirana sabhuku David. Itsotsi murume. Watete wangu taura kumwe vari kutohwara. Ndachitokutsvaga ndikutenda Mwari kuti ndakuona pano. Ndakavarapisa gore rakapera kumudzi kwanyambudzi apo. Wakauya uchitoda kutenga zvidhina ukawatsotsa mari uchitoenda kutenga matemba. Ukawasiya wapa chirwere. Saka ndichikutsvaga zvekudaro. Itsotsi murume uyu. Chipika kuti ndichataura zvose padarira chifinya kuchiri zvichava zviri zvechokwadi Mwari ngawanibatsire. Asinzaraitenge zvandichataura zvese mudarira chifinya kuchena zvichava chokwadi uye Mwari ngawanibatsire. Tatenda zvandichataura zvose mudarira chifinya kuchena zvichava zvechokwadi Mwari ngawanibatsire. Kuwasha wake Chatara nemhosva yekutora mwana musatani netsotsi. Blessing Chatara. Mukadzi aripo imba nawe bana. Sharon. Mama tokumbira wape dhuku achuya Pamsuri changamire amusai munotenderwa kuti vanyanyi kuna changamire Pamsuri vatenzi nedarerese nyaya ndinayo yakatanga 2023 ndakaita nguva ndichiona sekumanheru paiuya bhaiki richimira kunze kwemunda, asi semunhu mukuru ndakazvitsvagurudza ndikaona kuti pamwana wangu panosvikitika, pane munhu ari kuya pano. Chibva ndaudza amai vacho ndikati ukomana neusikana takahubva, bvunzisisai mwana wenyu chii chiri kuitika pano apo. Akabvunzwa akataura kuti aiwa ndine mukomana wangu ada kundiroora akadai. Ndikati chingava chirege kuita utsotsi, ngasvike zviri feya tigoona nokunzwisisa kuti mukomana here kuti munhu akaita sei, nokuti munhu ari kuya usiku achienda usiku. Ndofunga vachatara vakazoshandisa shoni yekuti ndauda kubuda pachena, ita kuti unzwe baba wako kuti ndoita sei. Ini ndokuona kuti mwana wangu aiva mudiki uye kautsotsi kaiitika ipapo, kuonana tatisati. Ndikati inini nhau iripo ndeyekuti ari kuti arada kuroora here zvikanzi hongu. Ndikati ndinoda kutanga ndamuchaja cardbox rangu, kana andipa cardbox musatodya cardbox ndibva ndamuchaja zvandoda zvepfuma zvese. Chiwawa Chatara vakabvuma saizvozvo, vakati baba ngawanyore hatisi kuonana. Ndibva ndanyora zvandaida zvose, ndibva ndapa mwana wangu zvakare ndikati mupe. Achibva endabva apiwa. Chatara shuwa akatenga cardbox ichibva raya nemunin'ina wavo. Munin'ina wavo aya necardbox ndikati ko mukwasva anga ari kupiwa nachitadha hama neshamwari tibve taziwana naye. Zvikanzi wari kumatengi kwavo, wakanyika matengi, saka wati ndakabatikana. Ndikati awero ngatifambire mberi. Shuwa takaita zvemacardbox, macardbox takaverengerana abuda zvakanaka. Munin'ina waChatara anonzi Excellent Chatara. Chokwadi taverengerana macardbox edu, taita chivanhu chedu. Ndikati right, yakwana nguva yekuti tichichajani, kanda bikiro rako. Achibva kanda bikiro rake $10. Handei pamairi bvabvisa $50. Pano zvose zvandakachaja vakanga vasina chavainacho, chavangu ainacho $20 yetsitsa mairi. Zvitaura kuti vanhu vakanga, ini pafungwa dzangu ndakazviona kuti
vanhu ava vada kungondishandisa kana kuda kundiona hunhu hwangu. Ndikati aiwa ndinotenda mukuwasha mari vatsitsanai mairi kuti ndiyotanga nzira dzinza rese here ndikaita dhora pana patisi kwana zvanzi baba next week tikabva kumatengi tinouya. Ndikati aiwa zvakanaka. Tagara vachatara vakazobudisa muromo wekuti mwana wangu ndiye yachinduza. Ndanzi baba murume wangu ari kutaura kuti nyaya iripo ndeyekuti kumba kwedu hakusi kuendeka, hakuna pekugara, stendi yedu idiki, habvana kana pekuwakira. Ndinokumbirawo kuti taura nababa wako wandipo pokundichekera kuti ndigare semunhu hangu ndine munda yakati kurei. Ndikati no, budza murume wako atsvage bikiro rokuti ndiende naye kwaSubbook. Zvisinei zvongonobvisa bikiro rokuti Subbook $10 iyi ndipiro nguwasha wangu pekugara. Zvikanzi handisingade izvozvo, pane munda wandakaona kumunda kwenyu uku wandiri kuda. Ndikati hakuna zvakadaro. Shuwama yacho akati no wanaka mwanasikana, asi panhaka dzenyu munofanirwa kumurangarirawo nokuti tichararama zvakanaka mukufambidzana mukuita sei. Mushure monguva chatara wangabudisa shona yekuti ndikuda apa kana mandipa apa ndichabva ndazoita gadheni kana ndatora mari yangu yekumatengi ndobora bhoro nababa tochekerana pakati torima gadheni redu zvakanaka nakatogarisana tichiita. Ndakaona kunge zvine advantage. Ndikati aiwa zvakanaka, rega ndikuratidzei. Uyu ndakaita kuudza mwana wangu zvokuti enda kumunda paipai pakadai modai pakadai moakira nyipa. Shuwa wakaita saizvozvo. Asi chakazondinetsa pakuwakwa kwedzimba, wakachera foundation ye2 rooms. 2 rooms yapa window level pa gap of 20 meters. Takoda pakuchewa futi imwe foundation. Sorry, pakuna Subbook makazosvika kuna Subbook. Sorry, haichokwadi. Tisati tasvika pokuti wawake ndawaratidza pokuti wake zvenyapa. Ndipo ndakazoti murume wako ngaweda kuonana naye. Wachibva wauya wachatara. Ndikati no baba kana uripo ndeyekuti ndinoda kuti muzivikanwe kuna Subbook. Subbook akazona kumunda kwako wakwa inoona nhau yokuti handigone kuzoidaira. Shuwa ndakaenda nawo kwaSubbook. Ndakati tsvagai $20. Wachibva ane $20. Mari Subbook gift. Wachibva watsvaga $20. Tibva ndaenda nawo tiri tupa kuna Subbook. Ndikati baba ndauya nhau iripo ndeyekuti ndachekera mukuwasha wangu munda kuti agogara nemwana wangu. Saka ndazvipira kuti agare. Zvikati naSubbook wacheka here kana kuti waita sei? Ndikati ndawapa pokugara pokuti wagare nemwana wangu tichifambidzana nedu mune zvakanaka nokuti ndandaona pane advantage yegarden randaita. Zvikati naSubbook wewe ndakawapa $20. Ndini ndakawapa nokuti nguwasha wangu ndanda kuti ndipe 20 ndikutsvitse kuna Subbook. Ndakawapa $20 tagarisana. Ndipo patakazosvika pokuti imba yakuchizowakwa ndakaona pakuwakwa imwe imba pasaidi. Ndikati nei mukwaka imwe imba iyi ndei ndichibvunza ari mwana wangu. Zvanzi vari kutaura kuti ndine mumwe mwana wandakaita nomumwe mukadzi ari kugara kwana baba. Saka nhau iripo ndeyekuti patichagara panapa mwana uyu achayogara imba iyi handigone kumusiya ari kunana baba. Ndikati pakanaka. Ndakatoona kutoti inini hanhakupusa chitsotsi chakutotanga nyara zvangu. Shwamba dzedze dzakawakwa mwana wangu ari kubikira mabhiridha ari kuita sei 2 rooms yapera. Asista zvakare imwe iyeyi yafamba yasvika parufu. Ndipo ndakazonzwa kuti baba munhu yari kuti ane mukadzi wainaye kwakatsanda. Ndikati ane mukadzi wainaye. Ndakambotaura ndikaramba inini ndakukondema mwana wangu naamai wake. Ndakamboramba ndikati munhu wenyu inini ndandaona mafambiro. Asi wero ndakatokurira mubarika haisi problem. Barika ngariendere mberi gara. Shuwa mukadzi wake akazotanga kuuya papa rufu. Wabatsirana rufu yake iye mukadzi mudiki muhombe uyu. Imba ichibva yapera. Hande pakugarisana. Ndofunga yaiva 2023. 2024 wakataridza kuti wanetsana zvokusanzwisana. Mwana wangu akauya kumba baba ndozvaitika chii. Ndikati aiwa madhira aripo ndeyekuti enda kuna ambuya wako. Achibva watorana achibva enda kwana gogo. Wagadzirisana. Wanzikisana bva wadzoka kumba bva wagara. 2024 wachibva wanetsana futi zvakanyanya futi. Wachibva waya kumba uyu. Ndikati no madhira aripo ndeyekuti enda futi kuna gogo wako. Asi gogo waibva ndafonera ati uyai newana iwawo wagadzirisane ndichimbonzwa kuti chikunyatsoonesa chii. Shuwa wakayamba mangu wakataura zvavataura tikawaenzanisa shuwa bvabvisana pachibva waenda. Musi wa 1 January gore rineri ndabuda ndaenda kumaricho kwandiita maricho kuri kumanheru. Ndakanzwa amai wake vakufona zvikanzi mwana auya ko agouya chii. Zvikanzi pane nhau yainayo. Ndikati urati ndosvika mangwana kuseni. Ndasvika mangwana kuseni ndikati ko chii chanetsa Sharon waya pano pamba. Zvikanzi no baba nhau yanga iripo ndeyekuti pamashure apo mukomana wangu inini ndichionana naye
aiva nemapundo anga ainawo. Saka mapundo andikamubvunza kuti chii, akati no ndimukese kwandiri kufamba ndingonzi ndinoshandiswa saka upenyu hwandi kungogara ndakadai. Shuwa uyu akabva apaizwa. Asi chakazoitika ndechekuti musi wa 1 January achiyakumba mwana wangu akanga aora nesiki. Aora nesiki papa ndipo ndakazoti ko chii chikunetsa. Zvikanzi ndio nhau iripo asi chatarwira. Pane vamwe baba omara naisinganga hayo munhu anongozwa mishonga yechiwani. Takataura nayo kuti vanogona kuticherera mishonga kuti chirwere chedu chinopera. Saka nhau iripo ndeyekuti murume wanga anditi iwewe ndiwe unogona kuzivana nemunhu mukugarisana. Chienda wotaure naye ucherewe mishonga. Ndamudza ndikati inini handitese. Ndinotaura hangu asi uripo munhu womurume tocherewa zvikanzi ndinonyara. Mwana wanga ibva ati azviite kuti ndiende zvikanzi kana wakutoramba izvozvo mai ndiro ndokurovera ndokupona. Saka mwana wangu ndiyo nhau yakatiza musi wa 1 January. Auya kumba. Ndibva kubasa ndikati ndo nhau iripo ndikati uraiti gara achateera. Ndione 1 week. Ndatoona dai zvishandi ndatobudisa mari yangu ndatoti mwana wangu mavhurasi asvika ndataura namachaya achibva baya 5 majekiseni ndaitobvisira iti mari yangu. Mwana wangu asini ndagara kubva musi wa 1 January ndakaona hapana munhu ateera kana udini. Musi wa 8 February ndipo ndakati no nhau iripo ndeyekuti ndoda kochokonya mukwasha ndinzwe paamire. Ndakati mwana wangu iwe handi mushure monganganudza kuti munin'ina wake Sadombo ari kuSouth Africa nanhasi ari kuSouth Africa. Saka ndikati inini handi nhau iripo ndekuti dakonzwa kuti mukwasha akamira papi asi nhau iripo anogona kuti wandira. Saka kana takusvika iwe unosvika, kana wasvika aripo unobva wandibhipa ndosvikawo. Ndikati alright. Sezvine mwana wangu aitongosvika apana mukoma wavo wachiwambo avo vanonzi mukoma Jasper panapa. Katonzwa mwana wangu atodzi mai nini mane magwavha here chicha anozomira BP. Ndikati vanhu varipo. Ndatobvura over naenda vandagara pavhuranda remwana wangu. Ndagara pavhuranda remwana wangu. Shwa vachiwambu mukoma wavo nemwana wangu nemukadzi wavo mwasho wabva wasimuka bva wauya paya vagara. Vachiwambu vakapa introduction mukoma wandibaba so. Vachibva kwaisana. Ndikati no inini handisi kugara. Chiwambu ndichitaura mukoma wavo. Kana ndakakutarisai uyu mwana wenyu ndakutokutoraiwo semukurubi yangu. Inini ndauya pano nhau iripo ndeyekuti amai nini wenyu vakabva panapa musi wa 1 January. Nhasi 8 February, it's something like 38 days. Handina kuona kana munhu ateera. Saka ndati ndiuye ndikutsvitsewo mairi enyu tinzwewo pamumire. Ndikanzi hapana kushata. Ndadaidza mwana wangu ndikati uya kuno. Asvika bva ndamupa $50 iye. Achibva atambira bva pamurume wake bva apeta mari yake bva aisa muhomwe yepasheti. Mukoma wake ndipo akabva ati iwe watambira mari yaitambira. Zvikanzi aiwa ndiyanguka. Ndikati watsurana nemukoma wake. Shwa mukoma wake akabva ati aiwa dzosera mari. Murume uyu akabva abudisa $50 zvikanzi no baba oimaira. Ndikati aiwa pakanaka nguwasha nokuti ndauya kumba kwako ka. Inini kuya kwandaita kumba kwako kutaridza kuti pachiwanhu ndiri musango. Unouyawo kumba kwangu nemaira angu. Handisi kuyaramba unouya kumba kwangu. Vatataura papa vanaona kuti no nzwisana hapana. Murume ataridza kuti mairi akatora ende nacho atambira nerudo. Ndipo ndakati no Chiwambu nhau iripo ndeyekuti vakadzi venyu vakawa havana spare yekunyatsorara yakasununguka. Uye kana magumbezi ndini ndikuwapa ndiri kuda kuti vatakurawo magumbezi avo vaende kumba mozouyawo nemairi enyu motora vakadzi venyu. Zvikanzi haina kuipa. Ndibva ndafonera vana vangu vaibva nechikoro chikati vatakura mubhedha nemabhaketi nemagumbezi. Achibva vatakura paya taenda kumba. Shuwa Chiwambu havana kuteera. Havana kana kudii. Kusvika musi wa 15 January. Apa ndikutaura nhau yemusi wa 8 February. Kusvika musi wa 15 June mwedzi wapera. Ndipo ndakati murume uyu kuuya hapasisina. Ndipo ndakabva ndaenda kwaSabhuku David ndibva ndakwira nyaya yangu. Ndikati ndichidesverewo murume uyu. Ndofunga zuva redu rokusangana raiva romusi wa 15 June ipapa. Ndipo takasangana mudare. No warume nhau iripo ndeyekuti Chiwambu ndakafamba nawo kubva apa kusvika nepapa. Asi ndaona effort yavo hapana remangwana. Saka waSabhuku ndati mutienzanisewo. Shuwa nyaya yakataurwa saizvozvo. Yataurwa. Ndikasvika pakuti Chiwambu muri kurangarira here mimi kuti pamba pangu ndakakupai munda wangu kuti mugare nemwana wangu. Asi nhasi masimudza maoko masarenda mwana wangu. Ndichitarisa chimiro chiri nhasi munda takakohwa tikaita sei. Ndandichikumbiro chibuda henyu munda mangu. Ndione zvokuita nemunda wangu nokuti handingaita kuti mumwe mukadzi agare mumunda mangu nemurume wake mwana wangu madzinga. Ndipo akabva ndibudisa shona yekuti munda wekuita sei ndakatenga. Svika naSabhuku wakatenga madhika ndatanga kumba 250.
ndikazomba 250 to make it 500 ndikati makapa ini here kana kuti makapani zvandakapa imi ndikati tiri vairi here kana kuti zvandatiri 2 ndikati aiwa zvazvakanaka kumusi watakaya pasabhuku takati kudii sabhuku anobvunza here kuti zvakajeka here zvamuri kuita zvikanzi ndakaona kuti ndibaba handiwaite nharo ndikati no watenga ndotaura ndakupa hakuna shona yakadaro saka nhau iripo ndekuti chiwambuka chibudai mumunda mangu ndaona kuti mwana wangu masarenda mairi enyu makadya hamuna kana kuteera kana kudii saka dare ndiyo nhau yandauya nayo mwana wangu mairi chiwambo wakatora wakadya munda mangu wakundigadzirira nhau yokuti ndakakupa mari handibudi ndatenda. Mune hama here mundara ichokwadi sabhuku mukoma wangu ndine vakoma vairi vari pano vana sekuru mamiro akaita zvinhu ana sekuru ndinoti hapana nekuti nzvadzi yame akanga ari 1 akanga achitogara kugoromonzi yekuharare akatofirako saka vana vavo vari muharare. wana tete hanzvadzi dzana baba hapana ndinototi vana tete ihanzvadzi dzangu dzako yeah. sauri wega unamo aiwa ndiyo ndikutaura kuti vakoma ndinawo hanzvadzi ndasara ne1 hansati hangu ndada kunzwa rimwe side utange wairana fei yemwana uri 1 kuti kubva ndakaita zvakati nachiwambu ndikazodai nachiwambu tikasvika pakati nachiwambu maziro angu inini ndisati hangu ndasvika iko ndisati pane zvanoda kunzwisisa hangu unenge wapara mhosva musakanya hatitarise kuti unobudisa mashoko okuudza mubvana kuti akaita siki mudare mamambo watuka dare ipapo mashoko isiki okuti pamberi pamambo imhosva iyoyo zvinotaurwa neiye mukazi iye ndo akamusakanya ndamisa maona tokumira chimisa mambo takumira na mambo mashoko yahataura papa nevetezva uye ane siki ndinde pamari imhosva tokumbira kuti utore mukoma wako uyoombe pamberi pamambo mashoko yahataura pamberi pamambo yayo kwandaya ndichienda no baba lo sika banana paona unda ndombera pa kwa buli tuzongarisana sana nijidzuko fundo guru gare yenyewe gare ipasi ba kanza pamuroma wale wapindwe utati kama basi andati ndibvise huku iyo atenzi ndatadza mari yenyu yaya itadike wakuru unofana kutobvisa 52 wamataura kulesva pamberi pamambo zvokuti ndatonyara afana kubvisa imombe kuti dai mambo ndio wataura manzwi iyaya kuti bhadharaika tachofotokushaja imombe mari yenyu yaita shoma baba mukuru gari amamba ativise huku ndezvemasabhuku izvo ndizvo itai tifambire mberi vanhu vakagarira toda kufamba nenguva izvozvo chaizvo chivabatsira chiitai tiende munyaya chitaurai kuti tiende munyaya right nyaya garai baba nyaya tainzwa zvayarondedzerwa dare rino haritenderi kuti tinoda kunzwa rimwe divi racho kuti tinzwe kuti mukuwasha blessing chatara
mashoko anga achitaurwa nababa Mamanzwa Ndamanzwa kwamakabva kusvika patiri nhasi. Toda kuti dare rinzwewo divi rako. Ehe. pamusoro changamira. Nemudzimai wangu unofunga ndakatanga kudanana naye ndafambidzana naye muna June 2023. Ndafambidzana nemusikana wangu chakaitika ndechekuzoti rimwe zuva akazondifonera ndano amai wati wandarese wada kukuona svika pamba. So ndakati no inini kuti ndisvike masikati kwandinenge ndinenge ndiri busy ndinokwanisa kuzosvika kumanheru ndopandine mukana. Akanditi wati akouya akumanheru yake. So ndikadhiraivha motorbike yangu ndakaenda kumba kwavo. Usati wafamba hako kuenda mberi. Usati wadhiraivha motorbike. Kumashure une mumwe mudzimai. Bongo changamira. Waifambidzana nemwana aiziva here kuti mune mumwe mudzimai? Akandifunza ndakamuudza. Unotenda here shamwari? Mashoko ataurwa naBlessing kuti muchitanga kufambidzana imimi akataura kuti iye ane mudzimai waanaye. Pamusoro changamira haana musi wakandiudza. Ndakazoziva kuti atikofaga atobvisa pfuma ndakuwaka. Ndipo ndakazozviziva. Pastage ipi yamakaudza mudzimai kuti mimi mune mumwe? Pa first day chaicho akandifunza anga atoya kubasa kwangu kunosinisa mafuta ndaita zvokusinisa mafuta anga atoya kubasa kwangu. Ine 17. Uri kusegei padare? Pane zviri kusegesa here? Zvandambotaura pakutanga paitisatanga dare tikati amashambe amamambo amusiwe watoseka zvoti neseka mambo. Kushora mambo kushora zvandikubvunza kuti zvinosekesa kana kuti hapana zvamuri kutaura ndozvauri kutaura? No changamira. Uri kuseke chimboudza dare kuti uri kunakirwa nei? Rimboziva kuti iwewe kana pachitwa nyaya idzi unenge uchinakira. Zviri kunyatsa kufambira nemazvo. Ndakadzwa mashoko paataura kuti ndine 17 years. Ndichitarisa chitupa chake pandakadanana naye handizvo. Ati hauseki unotaura nemunhu maisi. Apo kanganisira. Dare ndiro wangu neshanu. Iwe uri wegore ripi? Mazuva ako ekubarwa tini? 6 December 2004. 6/12/2004. 2004. Okay. Iye murume ari kuziva pachitupa hapana makore mangani? Izvozvo ndo 2004. Ndo 2004. Shelo. Saka 2013 subtract 2004 unoona zvandonoona 17. Saka chauri kuseka pachi. Uri kuitira metsi kupi? Wozi uri kuita sekungeka zvinhu zviri kutaurwa panapa zvisiri izvo zvikuitika. Wozi iwe uri kukonfirma kuti mukadzi uyu ndewa 2004 ndizvo? Bongo. 2023 uka 2023 minus 2004 it's exactly 17 years. Saka chiri chauri kuseka chiya. Wozi ndo metsi dzandandiri kuita panapa. Apo utondishandisa kuweka fu. Pamusoro changamire ngabuda aende kuarosha. Uri kushora dare rino. Kana une mhuri dzako buda wanowa mukuru wawe ende paya patambowirirana uchitanga kutaura isu tawirirana kuti mudare munotaurwa chokwadi. Wani chechinhu chauri kutanga utsotsi wokutadza kukonfirma makore emukadzi wako 1 ndizvoka? Wekunenera mukadzi wako kuti musi wakambozvionepi kuti uchitanga kudanana musiwo isu tirimo mukufamba nemusi wekutanga bva wamuudza nyaya dzese makazviona kana mese muri mukufamba musi wekutanga wabva wati uchipfimba wadiwa bva wataura ndine mukadzi ndine wana wangani handi anozomboonawo svondo mbiri waona hausi kubatika
ubvunza kuti ko ndakakutsvaga svondo rakapera sei usiri kubatika utanga kufungidzira kuti mafambiro ako akamira sei ndopo uzoona kuti aiwa shaya paipai handina kuzozadzisa paipai kumbawo kune mhuri ichi iriko kana tine mafambiro atiri kuita tichaita kuti tisabatwa apa handiti hakuna munhu anogona kuti nemusi wekutanga wobva wataura nhau dzako rudo rwekupiro hameno kuda wari kunze kana pane akambozvionawo handiti kunonzi rinonyenga rinohwaradza unozosimudza musoro radi saka waikwanisa kubva mutaura the very day wamupfimba wekuti ndikukuda zvangu asi ndemhuri yangu aizvikwanisika ameno iye chataracho umbori nomakore mangani pachamo 1994 tisati tada kudzoka hedu ndi mhosva yako ndinayo regai nimboichengeta toda kuti tifambise nyaya nguva vanhu vagara nguva dzafamba unotenda here iwewe kuti paugere iwewe munda wababa kana kwete munda waugera hausi wababa wakanditengesera mirai urupindura zvisizvo zvandabvunza. This one is munda wababa is a direct statement. Munda wababa ndikuda hongu kana chi kana kwetu unotenda here kuti paugere iwewe handiti munda ndewababa hongu. Okay. Fine. Unotenda kuti awa nditezvara wako hongu. Sa transaction yekutengeserana bekagara yanga iri between Mkwasha natezvara hongu. Une umbowo here kuti wakatengesera pataka mira chakupa mukana wokutanga zvazvinoita nemari hama yangu mari unogona kunge unayo iyo handiti inokukwanira yekutoona kuti uyu munda ndauda chero munhu akati ada kunditengesera ndoita se ndotenga ndizvo. Asi nguva yatakurarama haisi nguva yekuti tinoshandisa kuti ndibaba. Zvinhu zvinoitwa maagreements because zvine kutaura mangwana sepatasvika apa sanhasi because ini ndichakubvunza samambo panapa une evidence here yekuti wakapa baba wa mari hongu kana kwete? Hapana, handiti kuzvona. Hauna umbo kuti wakabhadhara baba wachi mari. Chero wakawapa iwewe mupfungwa mako chero kwamakapanana. As to prove beyond reasonable doubt. Hauna chekuprova pamberi pedare kuti iwewe chi wakabhadhara mari. Because baba wari kuti iwewe wakawapa $20. $20 ndo yakaenda kwa Sabu. Sabuku ndewa kunomutsa Sabuku kuti upiwe pokuita uchekerwe munda wa baba. Namba za Sabuku ndogona kudzikumbira pano ndowafonera ndowaisa paloud dare rese richitazi varipo Sabuku varipo zvaita zvakanaka. Sabuku kwakauya chii wasededzei pamberi sededzai pamberi nechiya yenyu zvitibatsira. Sabuku David vari pano matarisana namambo wenyu vatsanangurirei kuti zvakafamba sei? Chakamire pamusoro vanhu ava ndakazotonzwa padare ndakuvaenzanisa musi wa 15 June ndopakatanga kutaura murume uyo chataura kuti ndakatenga munda pese pawaiuya kumba kwangu wachindipa bikiro rokuti ndimunyore muregister ina nhasi muregister ndasanda munyora ndine madauts chakaita kuti nditaute itiro wakaitayo ndakaona kunge pane chitsotsi narapa ndisina munyora muregister kana kusangana wanga hawi asi mukwasha kuti iye aifana kubuda pachena kwandiri pawakauya natezwa rake kuti baba hongu avari kutaura kuti munda wandipa asi mapanana kuti aita akadai hapana chakajeka ipapo. Mirai makadaro Sabu ndo paipe pandadzoka paipa pekuti tikuda kuprova kuti iwe wakasvitsa awa mari tozviprova sei? Une witnesses? Ngatiri pamba pauchangamiri pamusoro changamiri
zvakaita kuna tezvara wangu ndaitsvaga pokugara ndofunga ndakatombobhadhara kubhukuro kwa makatsandi kubhukuro kwa Nyakatangura takaenda kwa sabhuku wakazotadza kunzwanana panyaya yemunda pandadzorewa $400 yangu mudzimai ndandina mudzimai wangu akati uri kunetseka konyaya yemunda baba bomira shamwana usati wafamba ndekupi kune kunotendera kutengeswa kwemunda mari dzawaibhadhara uchida kutenga chii pekugara ndini mambo kai ndindo administer communal land yese chandoziva ndechekuti minda haitengeswi ndo masabhuku deals ari kurambwa kana mukatarisa mumatv kuti munhu anouya otengesa chi otengesa munda hautengeswi saka inini chandinoda kuziva ndechekuti anga akakupa pfungwa idzodzo dzekuti kana ndapinda ndichida kuwana pekugara ndoshandisa mari kutenga pekugara ndiani because zvakafanana naizvezvi tikati tina sabhuku ari panapa handiti kwauya munhu zveshuwa arikuda piece of chi land handiti kana land iripo panongotaurwa sabhuku aripo handiti munhu ouya kwasabhuku oisa bikiro ndizvo oratidzwa kuti aiwa chipisi chako chauri kuzogara chi ndechichichi ndizvo sabhuku osimuka omunyora mumabhuku osimuka nemapepa sabhuku kana ari direct kuna mambo anouya kuna mambo mudunhu mangu mauya nhengi nanhengi akugara ari kubhadhara chi mutero ndizvo kana zvizvokuisana muhomwe kwakuseri muri chi zvisingataurwe pachi pajekerera panapa asi hazvitendero hazviite sei hazvitendero ndo pane nyaya yangu kuti sei iwewe waitsvaga pekugara uchida kushandisa mari hapana here anga akurayira wakakurira musha ndakatochekerwa chikona icho nababa wangu handaubhadhara ndanga ndashaya pokugara chega nemudzimai wangu nomwe mudzimai ari kumba ndanga ndashaya pokugara saka uyu ndo pakazotano baba wane munda wavo minda yavo yavanayo ndaimbonzwa chimbotaura nyaya yekuti pano munhu wanga uda kupawo kwavanoshanda kwapasi tikati ako zvakadii kuti isusu baba wavo munda wacho isusu kana zvichikwanisika wanditengesere zvavo munda wovo minda wovo saka mudzimai wangu akataura nababa baba akamboramba ndakasiwaona ini ndikati tezvara ndanga ndichikumbirawo pokugara ndashaya pokugara nemhuri dzangu tezvara wakanditi ndine minda miri iri kumhiri kugowa kwedu kumavhuraso miratifambe naye mbijana zvakanakira kuti vanhu vacho vese varipo medimbobvunza ira handisa ndabvunza uda kutaurira ndoda kubvunza kuti right iwewe handiti murume ari kuti ndiwe wakanosvitsa kuti baba vanechi vane minda kumurume wako handiti hatina pekuita se pekugara saka tinogona kutaura nababa kuti vaititengesere kana kuti vatipe pekugara iwe mashoko wakasvitsa una baba zvaari wakasvitsa kuti kudii pamusoro edare murume uyo ndafambidzana naye kuna baba wangu tikaenda masvikira ndakazoita ndaziva kuti ane mukadzi muna August kumba kwavo iye akati haufanira kugara kumba kwedu iwe ndichazokutengera stendi pandaona hapana kana kutenga stendi anekisheni ndakazoita kukumbira kutori kukumbira kwandakatoita baba wangu akamboramba ukati hausi mwana akomana mama ndo akazoita kuti ana kuti mupewe pokuakira takaita kupiwa zvaari kutotara zvese ndezvekunyemba noti anyaya inini ndinopana pane kuti zviringike Chatara ane family yake Musaka ane family yake Musaka zvinorema kuti upe Chatara munda asina hama yake uyezve Chatara zvinorema futi kuti utenge munda usina hama yake saka mese muiwaire ndinasuja because inini ndina baba kana mukoma ndikapa munhu ndipo na sabu amini na akasima baba ndiperekeze munoona panapa because baba wangu ndiye akuteswa kuna akasima inini wamusaka mai pamukwasha wenyu ali ega asina mbiri kwake nezvikonzero zve todzoka paya pokunzi ndisika manje
chatara chichenjera manje apa makatitengesera kuti mama kamugamuchira asinachi asina mubereki mama muroora futi chatara neimwe nzira futi atora mwana wenyu mama papapokugara kamuwadaiengedwa mbori ndingafuna zvaita wachatara mukwatata zvinhu zvandindo iripo enda baba wako baba wana vedu ava ndava papokugara chatara baba uzori mwana wangu abandimana naate zvaa zvimi nhasi machatara manya mamune shure uri chatara asiye mukadzi wake mukuru mawadzimai kuti nhasi ave mukadzi mukuru mundamani menyu manje nhasi mwana wenyu arasisiwa saka zvinoda vabereki vanozwa kuidesenyu mangwana absoredari chakapa kuti inini ndikudekwapo mwana wangu akanga asina pekugara soro vamusakanyi maimupa pekugara asi mwana ari musha machatara akabvisa mairika samukuru uya akandi mairi uyewe maimudeedza ndo zvakati muroro wako ati ashaya pokuti asiye pekugara ndochidini ndakwapa pekugara samukuru uya witness machatara namambo pane pamakanyorerana here chokwadi tinotenda nepfungwa yamataura mambo wangu asi chokwadi chakapa kuti ndidaro ndofunga ndataura kuti ustraight hwacho handina kuhuona zvakanaka mwana wangu anga angariwa naye pasi aigara ari pabhaiki achifambwa naye kwawaenda kwaita wakayakadokero wakarara wakaita sei ndakatoona kuti ndingashunguridze ndakatomboramba shuwa ipapo ndakare zvangu kusatsvaga hama dzake asi ndakaita pfungwa yekuti mwana wangu awane pekuzororera ari ndinotenda pamusoro ichangamiri nofunga manzwa apataura mudzimai wangu achiti akazoziva inini kuti ndine mukadzi muna August asi angamboti paakaziva kuti ini ndine mukadzi panga ndaroora muna December ndo pandakaroora inini kwamusakanyi muna December muna December I'm following. Iwo watu wakazoziva kuti ane mukadzi muna August anga usati waroora pamusoro ichangamiri takadanana muna June akabvisa pfuma December August utori musi weholiday aenda kumba kwavo anga asingandibude pachena ingoti ndikaenda kubasa vaenda kumba kwavo achikangamwa foni akangamwa foni ini taitoda kuenda kuholiday udondikanganisa ndikuteera zvinhu zvauri kutaura vati makadanana muna June handiti wakazoziva kuti ane mukadzi muna August gore rinoya racho tori musi weholiday musi weholiday through asiya foni kumba saka nhamba dzangu vanda kuchifona kuti umwe wangu ati ndiri kumhanya kubasa kumutondo tiende kuholiday pachena nochangamira patakadanana muna June 2023 inini ndichizoroora ndakaroora muna December 2023 mudzimai wangu December 2023 abiyari kuti akazozvibata August 2024 ndo zvazvoreva pane pandiri kuda mane pane pandiri kuda kusvika nemurume oraiti wangu ndakunzwa iwe izvoka changamiri ndini uyo ndanotenga munda kuna tezvara wangu ndizvoka ndotonyatsoziva kuti ava nditezvara wangu ende basis yekunditengesera munda ndeyekuti ndigere nemwana wani wawo ndizvoka titeseka right ava vachagutsikana kuti mwana wangu akaroorwa ndizvo ndakumutengesera munda takuchibvisa kupiwa wakabhadhara ndini ndiri kutobhadhara because ndakagara nemwana wevanhu apa ndiri kuzvitenda nekuti ndiri kuchengetiwa nemwana wevanhu ava nditezvara wangu wobva wanditengesera munda the next thing ndauya munda watezvara ndobva ndawakira imba yomumwe mukadzi asiri uyu mwana weawa imbondibata zvakanaka ndatenga munda inini kuna tezvara wangu inini handidika tezvara wangu wanditengesera in the pretext yokuti ndigere nemwana wawo handidika zvandigere nemwana wawo havadi kuona mwana wawo asina pekuita sei pekugara ndizvoka ndapiwa pekugara kuti ndigare nemwana wawo the next thing ndobva ndawakaimba ndichitora mumwe mukadzi wokunze ndobva ndamupinza mupi zvorewe izvo vani zvoreva kudherera tezvara ndizvozvo
zoreva kutodherera kuti tezvara wacho haunei nawo mari dzandakapa zvakatoita zvakatovharana ndinoita zvandinoda nemunda upi iwo wauri kutoziva kuti munda watezvara wobva wanotora mumwe mubva kure asiri mwana wavo wobva wamuwakira papi mobva mashandisa iye mubva kure kupusha uye varidzi wemunda kupi kunze iwo wosara uchifara mumunda mani matezvara ini ndikuona kunge uyu zvaapika anenge ari kupesana nazvo sei ndikudaro atinoda kuti achokwadi asi azive kuti achokwadi nokuti anga azokwanise kutenga munda asi asina kukwanisa kupa pfuma kuna atezvara wake ari kunyepa ane vana vangani mwana wenyu baba Musakani? chokwadi haana mwana waakaita naye inini pane panda kuti ndibatsire chakatanga chii kumubasitendi mwana uyu inini ndikaroora zviye zvandizi baba vangu ndonondipa baba inini ndinopa samukuru pasamukuru nababa handiti mwana wenyu akasvika emusha maachatara nikutambira kwemakomo kwenyu kuya kuya inini ndikaroora mukadzi wangu papenga ndipo ndakaroora apa nderesa mairi kuya kuya asi tete vaya ukapenga kwamahefu vanondipambwa dzongo umeenda mumba kwachikupita ona papa ndogara ndozoti mwana uye musamachatara akasvika here ndipane pati kutendera papoti tisendadaro ndobvunati zoti kana asvika mumusha mai tauzoti chatara anga ane mukadzi kati anga asina kana ndimaitamba zinyaya zinyazo mungokusango mavhurasiko ndipanijekereka chokwadi mukuru rege nditaure chidai ndipo pandataura kuti officially kana kuti mwana wangu akaita chiwanhu kwachatara handizvizivi aifamba naye papaimirai makadaro handiti umairi akabvise chokwadi akaya nemunin'ina chokwadi wangu changamisa pane pandiri kuda mani handiti inzwai kana mashortcuts akaitwa handiti but uyu ari kubvuma kuti mukadzi wake handiti because uyu ari kutaura kuti mukadzi wake handiti zvokuti haana kusvika uku hazvida kusvika uku izvozvozvo it's another day handiti zvazvo rimwe zuva asi zvamuri da kutaura ndazvinzwisisa because imi muda kuziva kuti uyu aroorwa akazonosvika here kumusha wechi weuyu handiti asi uyu anga anakirwa nechipfambi akanakirwa nechipfambi akabuda mumusha ndobva auya bva atora uyu ndobva zvamunakira akaona kuti ndofanira kugara naye handiti chero wabereki wangu kana ani wangu wasingazviite se wasingazvizivi ndokubvisa tokubhaiza ndiri ndega musango imomo ndotiti uyu hatina kwatiro kokugara hande kumba kwenyu kozi uyu yanga riri bhesi rokusvikira handichamudeba handimazvona but uyu manje ane pekugara patambanuka awaka manje uku kwane pressure kumba uku kuti iwe wakaroora kaiwe wawaka kaiwewe mukadzi wako uda kuti agare dari kupi chimuenderesa ka kwauri kuita se kwauri kuwaka ndokuya kwakaita mai guru pamba pani zvokuti dai mai guru wanga wasina pressure uku aigona kutowaka munda ogara neuyu achiita gumbochi achitenderedza because vakadzi ndewani ndewake ndichikuite zvani vanani munhu akanditengesa kuti amai guru wafara exactly ndopari manje apa pamusoro ichangamisa pamusoro mudzimai wangu muna Agasi mari utaura ndopa akaziva kuti ndine mukadzi ndakanga tatoenda naye kunomuintrodusa kuvabereki wangu baba wangu wari pano iwakaroora December makandomuintrodusa rini August 2023 6 months wabhadhara iye ndiye akanditoenda kuona kumba ndangasa ndaroora iye ndiye akanditoenda kuona kumba maybe hatisi kunyadzira totaka kukanganisana pamadays nemakore
muna 2023 muri muna August mudzimai wangu achiri musikana wangu akanditi inini unogona kuzondipa pamuviri inini singazive kumba kwenyu chandiri kuda inini ndoda kuti ndisvike kumba kwenyu chibomira ipapo ndiAugust 2023 madana naJune handiti iwe August 2023 wakaenda kumba kwawe handina musi wandakaenda kumba kwawe ona panofira nyaya yacho bozi muripo muri 2 June mukuwirirana kuti makadana handiti iwewe ya August iwewe uri kuti ndakaenda naye kumba kwani kwedu handiti uyo wacho ari kuramba ari kuti handina kwandakaenda handiti fine ngatimbopasiye pakahenga ipapo ndizvo ngatipasiye pakahenga wokuti whether aenda here kana kuti haana ngapamboenda December wobva waenda unoroora wangu changamiri ndizvo wobva waenda namukoma excellent namunin'ina excellent ndiye akaenda inandisipa ngomira yenyu handizivo maprocedure ekuroora chechida kuti tibatsirane inini ndinogona here kuti munin'ina wangu Fadzanai aende unondiroorera mukuwashaka akafanana nini bira tinaye topedzerana ndikuti inini toda kuti vari kunze mutibatsirewo kana nyaya dzichiitwa because dare rakasunungukira munhu wese inini ndiri kumba kwangu ndotuma Fadzanai kuti Fadzi chienda unondikandira mairi ameno pamwe takaroora zvakaita zvakasiyana because chiwanhu ini chandoziva kuna natete kuna nasekuru kune vazukuru kune wakuwasha vanotumwa kunoita mabasa api iwayo musi unozonzi ukuroora totora na delegation yese toenda kupi mukuwasha akatohwanda kuseru zvinoitwa zvozoitwa zvozonzi mukuwasha ngaachiuye pachi ndochibudikira ka asi ndakamirirwa nemakurukota asi Blessing angakamirirwa nemunin'ina vanofunga ari kutaura kuti iye munin'ina ndiye angari samukuru vantu vangwana sadomba ndezvese samukuru iye ndezvese handati takaendeka handi munin'ina ndezvese baba wacho aripo akauya ndiye excellent chokwadi excellent ndiakauya ndikamubvunza kuti ko iye mukuwasha ari kuti zvikanzi aenda kumatengi ndopaya pandataura kuti maitirana anga vakaita pekutanga ndakaona kuti aya matsotsi ndikamubvunza kuti wauya netsitsa mairi $20 but ndakudzwa but magaps edu echinhu chichi kuti chinyatsobude zvakanaka you are also a phone maigashira zvinhu zvakaita zvakapombonoka muchiona munhu achiuya kunoroora ari 1 mobvunza kuti ndini munin'ina wechi wemuroora wemunhu ari kuroora imi motambira kuwedzera muhamamupa munda futi chi pamusoro chimwe kuda kuti ndizive kubva pauri kuti iwewe uchionoroora nzwandanzwa kuti pakabviswa card box nezvimwe zvakadaro handiti nemairi handiti anobvisa mairi kana tichitedza chivanhu chedu kana mwana achionoroora ndiani so meaning to say mairi akabva una baba wako abereki wako kai alright handembe tichasvika I think takunopetera nyaya tifambire mberi vamwe vapinde naye tagarisa panyaya ipi iyoyi ndanga ndichati kana wakabhadharwa mari yeminda woita se wodzorerwa asi zvekuti izvozvo hazvina kubuda pachena kuti pakabhadharanwa chi mari handiti munda ndewa baba
chakonzeresa chaiyo dambudziko rotigare pano kuwa pako iwoyo pamunda iwoyo nemukadzi asipo panapa achigara mumunda mupi mababa avo. Pamusoro pazvo wobva wapusha mwana wemuridzi wemunda kuti chibva papi wochisara iwo wakuita madiro nemukadzi mumwe asinei related nemunda upi iwoyo. Maonera ndaita sabhuku vanhu ava hatisi kuvarambanisa handiti munda ngaudzokere kunani kuna vamusakai. Kana uyu atenda kuti mumwe mudzimai waanaye amurojere kumwe kuno zvisingaunzi matambudziko handiti kana ada kugara nemudzimai wake mwana wamusakai vogara zvavo murugare. Notenda pamusoro changamire pandakapiwa munda naTezvara wakatenga wakuchinja futi wati wakatenga wakuti wakapiwa Tezvara panga ndichataura pai kuti Tezvara une minda miri iri kumhiri nekumhiri. Tezvara wakanditi unondipawo pashoma ndikati pashoma panenge mari Tezvara wakanditi 250. Patakazoenda kuona munda ndikazoti no Tezvara munda wamanditi nditore uyu handiti kani manitengesera haupane baini ndina madzimai mai kanzi saka iwe uri kuda pagombo pangu apa pasati pambogawa. Ndikati hongu baba wakanditi kana wakuda pagombo pangu pasati pagawa unotutsira mari. Ndikati mari baba wakanditi $500. Ndikati pakanaka baba. Tabva ipapo baba wakanditora wakanditi handei kwaSabhuku. Taenda kwaSabhuku wakasvika wakati no mukomo saka iwowo chido alright ndaconcluda zvangu nyaya asi ndiri kuda kunzwisisa kuti wozi kutsanangurwa kwauri kuita uchitsanangura kuti uyu mudzimai wako handiti wozi kutsanangura kuti mudzimai wako but pandaronda nyaya iyi zvoratidza kuti iwe hauna kuroora kana wakabvisa tushomashoma ndizvo wakangobvisawo cardbox netubikiro $10 netumwe twangachitaurwa tushomashoma ndizvo wakanyatsoroora here ndo mabhisira ndakaita changamisa andibona inzwai kozi inini ndiri kuita pandiri kukwesenana nemurume uyu ndepekuti ndingagona here inini kuti alright Tezvara wati inini wakuda kundipa pekugara mwana wavo wandigere naye ini handida kumubvisira chinhu ndokwanisa kuona mari ine udzamu yekuti ndivape inini wawane pekuita se pokunditengesera ini ndisati ndaroora. Timbonzwa hedu vari kunze dare rinotendera kuti vari kunze vataure zvavo. Sandinoona kudai soka mukwasha uyu anga asingade mudzimai aida munda chipidezi tasvika ndo patasvika kuti munda wakudzokera una baba kana achida mukadzi achandogara nemukadzi pamunda upi iwoyo usina mumwe mudzimai uya. Mudzimai anodzokera ndipa mamuri mamune kumwe kwamaigara ndiani mumwe ane yesi regai timunzwa inini hangu ndiri kuona murume uyu itsotsi asi ndikuda kutanga kumubvunza. Ndanzwa achiti ane mukadzi muhombe kumusha kwavo ari mubhuku here kumusha kwavoyo. Mudzimai wangu totogara naye kumafurasi ndakavaka dzimba 2 kumafurasi. Ko uku kumusha makamurorera makumafurasi here kana kuti makamurorera muchiri kumusha kwenu? Ndagara ndinaye ndakamuroora kare kumusha. Saka munotova nestand yenyu uku mutori mubhuku naye? Aiwa uku handina stand ndagara pamba baba. Asi makaonekawo here Sabhuku kuti ndakutama ndakuenda kumafurasi achikupai transfer? Handina kuoneka. Saka ndiri kuti
muri tsotsi ndazviona muri tsotsi varume wechirume wazhinji tiri kuita utsotsi kuwana wevanhu murume uyo itsotsi pamusoro idari vachatsakama ndautokumbirana sabhuku David itsotsi murume uyu watete wangu kutaura kuno vari kutohwara ndachitokutsvaga ndikutenda Mwari kuti ndakuona pano ndakavarapisa gore rakapera kumudzi kwanyambudzi apo wakauya uchiti uda kutenga zvidhina ukavatsotsa mari uchiti ukaenda kutenga matemba ukavasiya wapa chirwere saka ndandichikutsvaga zvekudaro itsotsi murume uyu maive nemutero here murume vanoti ndiani aitera pane vanhu andati ndinzoti makasarindona aitera ndiani handini ndaitera ndabvunza sabhuka musabu tero wake ndakazongobata kamwe chete musi auya kutongwa mhosva musi wa 15 June kumashure kundiani aitera mukadzi ndiye ndaiziva kana kumusangano mukadzi ndiye aiuya kumusangano kubva ipapo kumusangano hauyo tingadzoka kumashure wamusangano ndofunga mambo wakupai munda wenyimi wanzi munda ndoina mambo chataura naita kugara panzvimbo yeni mukadzi wake akadzi wake wangani achivaunembea pamuini imambo wakupai nzvimbo yeni kuti munda ndowenyimi apavanatowagara kuti munenye kuti adzimba kuna baba vakazviti mapamavina namambo imini chokwadi nandine mashoko kudare mashomanana ndanga ndida kugadziridza pokuti ndinzwisise pari kuti mukadzi wangu ndafunga ndikutaura kuti mumba akamudzinga musi wa 1 January until now wamusakani mapamudana namambo imimi makumudzinga upa pamunda menyu achakunokumbirezve kuti vavatiani mapamudana namambo yani mapopa munda wenyewe muisa masuku pamunda wani pamunda achakumbira kuti zvayo vanonda vakanza mumuripisana kuti zvakayakuti munda iwo une ruling yokuti kunzwa kwandaita unofanira kunge kana achida zvenzvimbo iyo anogara nemwana wedu kwete nemwe mukadzi wakabhanesa nini mambo ndakisawo mutemo wangu pamunda wangu utsotsi ndakuona tinodzoka mudare rino zvakare mukadzi wake handimunyime ndiyeyo ngatakura nemhuri dzake aende abude munda mangi munhu asiye sango rangu rakadaro ngatakurani kubvira mwana wangu ino wake ngawaenda ndinotenda ndakadaro mambo apa ndimakutonga andati ndikukumbira mudare aiwa ndati ngawatakurani mwana wangu nevake ndoona usimuka pano mouya uzi makutonga makupinda pasiri penyu muneka kuwawiwa nekuripa handiti ndavagadzirisa taakumba mashoko ndaanzwa mataura chana makusunungura endai munogara zvakanaka ndizvoka hautori mwana wevanhu wopiwa pekugara woshandisa mwana wevanhu wopedza wodhamba wane chikembi chako azvidaro handiti munoenda una baba munoomberana motaurirana handiti wotora mukadzi handi une dzimba mbiri kana uchigadzirisa zvogadzirika zvakaita se zvakanaka chatokurudzira ndechekuti tigare murunyararo wodzi hakuna chinhu chinorwadza zvekuti mwana wangu akaroorwa ini ndomupa chikona ichocho ndamupa chikona ichocho akugara chero akatoudzwa unzi ndine mumwe mukadzi handiti panouya mumwe mukadzi uyawe tese tiri vanhu pane zvinongoita mwoyo wemunhu handiti kuti saka ndamupa pokugara mwana wangu wacho oraiti ngavachigare mukuyanana ndizvo pamusoro pekuti vanhu vachiyanana wotozoona kuti mwana wako wacho akudzoka umba kwako achiti zvakona abe munhu ari mumunda mani mako kana chero uriwe hazvikuitire zvakaita se zvakanaka nokuti mukuru ndikuziva kuti chinhu chauraya vanhu ndiyo mariyo ndarama mubhaibheri vanobva kuti money is the root of all evils zvese zvakaipa zvinourayiwa nechi nemari
nokuti iwo mupfungwa mako uri kuti ndakatenga zvakavharana kana ndikatouya ne15 wakadzi ipapo ndakamubhadhara mudhara uyo hasisina basa because inyaya yekuti nepasingadiwi mari tiri kungoita se tiri kungoshandisa mari isina futi umbowo pasina accountability yokuti mari yangu ndabvisa ndapa uyu tanyorerana pasi dai izvozvo uri kubuditsa mapepa kuti Changamire musi wakati ndakapa tezvara wangu $250 tikanyorerana tikasainirana tasai signature yababa yangu iyi musi wakati ndakazotutsira 500 tikanyorerana pasi tikadaiso zvoane umbo zvotijekera toti nai baba muramba wane makatambira mutero $10 wozi wamubhukuka handiti ndo risiti yaunayo une umbowoka wekuti wakabhadhara mutero ko une umbowo here kuti wakatenga chinhu chihombe ndo chausina umbowo nacho chinhu chidiki ndo chaune umbowo nacho vazhinji vese kuwana vadika vaziva kuti patezvara kukaenda kana iye isamukuta wacho handitika kuti kunonyorera rinwana iye tikabvunza mai manje anovatenzi kuti wangani vano mapepa ekwatezvara havana asi ndoriburitsa rinotosainiwa kune jeredzwa rakati kabhuku kacho kanotogara pakanaka todati paunenge wakufona baibai kuti chimbotionayo nguva yaita se unombovhura woona kuti takafamba kusvika apa kana dziri mombe dzasara nhato rega nimbotinhawo imwe chete ndombovhara tozoonana pamberi saka umboyo unoita se unotodzidzisa wakaita se wakawanda I think ndinachata ndakusunungura iwe inonombea kunatesvara